Nyika yose iri kuchemana Honorable Chibaya vachiti aiwa nguva yave kureleaseswa yachizokwana manje. Vanhu vari kuadvocate. They are calling for his immediate release. Nekuda kuti vanoziva kuti aiwa Amos Chibaya hapana kana chakatadza. Nekuda kuti vanoziva kuti muzvara nhasi aiwa ndoziva rachanosangana ne the magistrate court. Vasingakangani nevamwe vamuziva aiwa na Jameson Timber ne the 64 others. Ana Jacob Ngarivume, vakomana vechinjiri divano pinda muzvara nhasi vachitaura mashoko. Sekena mashoko amuda nyora, ndibo subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda paindo pavo vanoposta this picture and video ra Amos Chibaya ari on a rally. Vanyora vachiti solidarity call tomorrow, meaning today. Honorable Chibaya si bail ruling is expected. His persecution is a direct result of his resilience and unwavering commitment to change. Senator Jameson Timber in the Avondale 64 have endured 116 days in pre-trial detention. Even if they were to be convicted, they have already spent 4 months behind bars, likely more than any sentence would demand. How much longer must they suffer for standing up for what is right? Domash Wambulani Kwapana Vins Iwa Okomanabi Afundu Batu spend 4 months. Iwa more time than any sentence would demand. Vachit Iwa Vacharamba Bari Musuma Kungwaita see Vachimira Zunzi right, Vachimira my rights, Kana Kunzuru Zivana Mika Zimbabwe. Mankuza very captured Vakasukirwa Mosha Yavasina Kupara. Mashukwana Buda Pana Panyugo Wachit Iwa since today iri bill ruling ya mukomana anonzi Amos Chibaya. They are demanding his immediate release. Tuzi mafunguro iyi muri kudiva musoro pechitiko ichi. Mune comment section medu musano subscribe or like, turn on the bell icon.